for tuning into Zim News Beat TV. Seguru, tichaura zvakamira sei? Zvakamira sei Seguru? Hamukwanisi kutaura? Pane vanhu? Inda? Imi mabatwa kupi? Saka taurai zvamaita chete zvatinongoda tiende zvino. Maita sei? Baba taurai vanoda kufamba navo. Maishanda sei kuti muchibatsira vazukuru sasekuru Tasvo? Alright, ndaitaura nemunhu kuti ndobetsera. And then ondudza problem yake. But papasina hapana zvandazvikwanisa kuendera mberi. Maishandisa namba ipi mimi? Namba network. Inoti chii namba yacho? Nemusoro ndizoise. Amize nemusoro? Anogona ndichekera 0. But pfungwa yakauya sei yokuti muzviti mimi ndini sekuru Tasvo? Zvinhu zvangu uyo ndangozvifunga but handizvi kuti zvakangoya sechi ndango pano painternet. Ko makati muzviti sekuru Robert? Ipapo ndopakakanganisika. Ndopataura kuti imimi semakachuza zita rekuti Tasvo muchina zita rekuti Robert. Bhodzi rinounza mari handiti? Ndozvamakaona kuti zita iri rinounza mari. Handiti ndizvozvo? Saka apa makatorera vanhu vangani mari? Makatanga kushanda rini? Zvane 2 months, 2 3 months. Patini bvunzo wangu kutaura kuti pazvinhu zvese zvinoitisa mari sei makachuza kuti muda kuti ng'anga inonzi sekuru Tasvo? Ndangochuza ndangoenda painternet ndikatongoona zita iroro ndikashandisa iroro. Saka mabatsira vanhu vangani sofa? Hapana, ndabetsera ndirinepa. Hapana mabatsira? Makatorera mari? Vanoverengeka vashoma vanambowanda. Vashoma kuma vangani? Kuma-20. Ma-20? Ndovashoma? 2 vakawanda muze? Matariro maitija mari? Anosiyana, sometimes 20, 30, zvingodependa nemunhu ane mari. Saka munhu akabvisa mari pavanhu 20 pava mari yakawandisa imari? Hapana, asenda $50 ndiyabvisa mari yakawanda. Ndakabvisa mari yakawanda. Saka maiti kana munhu achinge asenda mari muzoita sei? Tomubetsera. Ndosati kana asenda mari maimubetsera sei? Hapana zvaizvoitika because pane pasina solution. Saka hapana makambonyebera kuti ndakutokushandira zvinhu zvako zvakutoita? Ndokuna kuudza zvekuita but hapana. Ndobvunza kuti munhu kana achinge asenda mari maimudza kuti ita sei? Imuchiziva zvenyu kuti zvinhu zvamuri kuudza munhu izvi ndezvefeki. Taurai sekuru. Munhu abhadhira $50 yake maimudza kuti ita sei? Ndamudza kuti unoshandisa zvinhu zvanenge wanda kupa soso zvinodependa nekuti munhu acho ari kushandisa ane zvinhu zvipi. Ndozvandiri kubvunza kuti imimi munhu maimuti ita so sei? Ingonipai one example chete pavanhu 20 pavo. Ndati munhu abhadhira $20 yake makumitira matare maimuti ita sei? Muchiziva zvenyu kuti zvinhu zvandiri kuudza munhu izvi ndezvefeki. Pamwe pacho hapana zvaimboitika because handi zvamaiudza munhu kuti asenda mari yake muchimuudza kuti uchienda noita zvakati ndichikubatsira saka uye wamaudza zvemazaivo. Alright. Maita sei? Apa ndikubvunzai mubvunzo ka bhozi kuti vamwe venyu vamakabatsira kabvaza kuti munhu akatibatsira haasi sekuru Tasvo. Ndosandiri kubvunza kuti maivati itai chii muchiri menge mabhadharwa mari yematare? Ndaigona kuudza kuti ndichataura newe. Pamwe pacho ndaizopedzisira pasina communication. Ko zvemazai zvanga achitaura newe maita sei? Mazai aitingawo mazai then ndoandaita moshandisa. Maishanda muri wangani?
ndoshanda ndiri ndega. Hazviti muchida kuprotecta vamwenyu. Handina mumwe atoshanda nawo. Saka nhasi mabatwa sei? Pandani chinotora mari. Taura nyaya yelaini rakafamba sei? Taurai nyaya yelaini ndidzi. Apa padhira apa maita muri mese rina sekuru velaini ava. Aiwa. Havamo munyaya. Uchiuda kuvaprotecta. Aiwa ndisikuva protect. Kupa pana agenti vamainotora mari maidzi maenda muri 2-1. Maishandisa starani papo. Zvinhu zvinoitika ndekuti pamwe ndagona kuenda naye but asiri aita. Maishandisa zita raani raipiwa mari raisirwa mari? Radani. Ani? Dani. Dani ani? Daniel ani? Chando. Daniel Chando. Ndo zita raitumirwa mari. Saka ndori nenhamba dzine raini iroro. Aiwa. Nditone line rangu randoshandisa. Iro ndo paingopindawo mari neini. Daniel ndiwo paagent yawandi ndisekuru. Ndiagent. Ndimani changer. Ndimani changer. Saka mari yaitumirwa kuna mani changer. Aizero ndizvo muri kuita. Anga singazivi. Meshuwa? Kora sekuru ramamapiwe mimi. Aiwa line rangu personal line rangu. Harisira sekuru. Mami ndi maleni mangani? Pane 1. Ndakubvunzei nhamba yelaini yenyu mukati hamuizivi. Ndoanotaura ndo randiri kushandisa. Ndo personal renyu iroro. Ndo nhamba yamusingazivi. Aya sekuru munoita muchiita majoka. Line nyuwani. Makatitengera izvozvo. Line nyuwani. Kana mwari abvunza here sekuru mubvunza? Ngasatapindura tabatwa sei. Mabatwa sei nhasi? Ndatatokangana. Fana chinotora mari. Ndipo nanzanzi wabatwa. Mabatirwei? Hanzi pane munhu asenda mari pauri chechecheche. Hanzi? Hanzi pane munhu asenda mari. Saka muri kuti hanzi hapana munhu asenda mari iye hanzi? Asenda mari. Chimuchinzi mabatirwei? Hanzi asenda mari uchitandiwe sekuru zvazvo. Inini mubvunzo wangu kuti muri kuzviti hanzi saka hamusiri manditi? Ndini. Saka muri kuti saka muri kuti zvanzi iti ndasenderwa mari inini ndikadaisa ndoda kuti mutaure mega imi. Kana musirimi hamusirimi asi wakumanikidzai. Mabatwa sei? Ndasenderwa mari. Pandichendotora ndopawa ndabatwa. Mari mamitorawo? Kusaidi rokukambuzuma. Kwemimi sei makaronga naagenti kuti atore mari isingapindi muzita renyu? Aiwa ini handalaini revocation ndochokwadi. Mune rechini? Ndire network. Saka iye aiti pawakasvika kwaari uchimutendera kuti mari isvikire muzita mako yanga iri mari yechii? Ari madhiri echii chakaita kuti azobvuma iye? Aiwa angasatomboziva. Anga asingazivi but ndongoti makangosvika kwaari mukati ndiisire mari makabva ngoti haana kana kutombobvunza? Aiwa haana. Saka kwambuzi mamogara? Nogara nasekuru wangu. Saka sekuru wangu aziva kuti muita zveun'anga? Vatoenda vari kuchikoro kuvizetu. Saka pavanenge muchiona muchireceiva makozi chinzi sekuru vanenge vachiti chii? Handisivi because sometimes vanenge vasipo. Kana varipo maidzima foni? Hawatombogari vanhu vachidaro. Pavari kuti 2 months vaishandisa 20 hours pamunhu kuya kuti havasi 20 vanhu vaishanda. Vakashanda vanhu vakawandisa kutumira ma 20 hours. Havasi 20 chete. Pa 2 months kuna vanhu vakawanda. 20 hours epazuva here? Hapana. Nhasi pangosenda 1 chete. Saka maiadvertisa sei basa renyu? Maiadvertisa sei kuti munzi ndimi sekuru tasvo vanobva vazoziva nhamba yenyu? Mune Facebook page here? Mune YouTube channel? Muri paInstagram maiadvertisa sei? Kana wegona kungwana kana group rinenge rine vanhu. Ngochangu advertise ndobetsera. Maipinda mugroup mawhatsapp group? NepaFacebook page? Moti ndini sekuru tasvo vanobva vatanga kutoya kwamuri? Saka magroup amakapinda anonzi chii? Handisivi anga ari paFacebook mamwe macho.
sekuru awa neshamwari awa nemaraini aipinda mari ichipinda mari mavakataura kushandisa maraini awo mune zvimwe zvamaita here zvinoziva kuti aimboita basa riri ndaitomboita mamwe mabasa ndaimboita mamwe mabasa anopinza mari ndeapiwa kugadzira mota shamwari unonzaniwo ndomamwe mabasa taita unonzani tsarao ani kuda kwashani kuda kwashani kamunorwa iyo kuda kwasha unotaura basa rekugadzira mota rinopinza mari now and then zvokuti agent ambva ati mari ngaipindi patime iyoyo patime inopinda mari saizvo zvezvo kuti agent ambva ati arega mari yako ipindire panapa hauna mamwe mabasa echitsotsi awaita aipinza mari futi here iro rasekuru ndio chechitiri mari raini rasekuru neshamwari imuri makaniki aiwa ndati pane mamwe mabasa andotomboita ndazvinza mabasa amaiita imimi sekuru vanoziva kuti imi maitumirwa mari basa ramuita imi musina raini renyu ndinogona kutambira mari muchitambira mari mushamwari muraini reshamwari nasekuru ndina line recocash that's when ndaishandisa ndaenda kuchikumbira mobva vatrasta awa kuti raini ravo iroro kana vakatizwa nemari haunga watizi havo mune makore mangani muchishanda basa remumakaniki ndakashanda kudhara pakudhara saka kambuzi maondo kuzaisa makaniki kuda kumbobudawo naye nakubudawo neshamwari yangu ndiri kuitira kuti nhau iyi yatiri kutaura pano tine mafollowers edu tine vazukuru vasekuru tasvo vaye vanosibirwa nana fake tasvo vanofanira kuti vakwanise kuconfirma kuti kuprova kuti izvi zviri kuitika iyi imbavha yakabira sekuru tasvo ichishandisa zita rasekuru tasvo idi yacho vanoiona pakuona ini muzukuru rasekuru tasvo ndiri sad sezvandakaita izvi ndakatsamwa kuburikidza nekubirwa kuitwa vazukuru vasekuru vangu kunotondirwadza izvozvi tichitaura tichidaro panapa tine muzukuru mumwe watitori naye pana anga ari kuda kuzvibirwa meno vatapi venhau tinaye muzukuru anga atoripo kuda kubirwa anga achitokomunicata nemuzukuru aitochajwa mari izvozvi tinaye ari pano ameno kuti ambotsanangurawo zvekare here kuti pane muzukuru angada kubira izvozvo atori pana anga kutokomunicata naye kana muzukuru tikumbira uya ako padhuze apo pedyo utaurako usingabudako miri ako ikoko tiri kukumbira kuti mbotitsanangurira kuti fake sekuru tasvo havangaida kukubira sei pamusoro wezhinji nyika sekuru ava vakandisa meseji nezuva vakati muzukuru magurupu auri aya ndeechimbavha usateerera magurupu auri kaya kuna vanhu vari kuzvitwa ndivana sekuru tasvo chichichi ini ndini sekuru tasvo ndokwanisa kukugadzirira mari inonzi instant money isina ropa pamari yangu yandokwanisa kutanga kugadzira ndokwanisa kugadzira $5,000 pa$5,000 iyo mari yako yematari yaunouya nayo unouya nechi ne$45 $45 woita sei wobhadhara mari yako yematari ndokugadzira mari yako ndikati sekuru ini ndogara kuchifu ndokwandirogara so zvinoitika here chero ndiri kwandee ndiri kana zvikanzero uri kwaunenge uriko zvokwanisa kuitika ndikati ako zvazvakadii sekuru kuti ndiite sei ndisvike kwamuri kuharare ikoko inini harare handinyatso kuiziva munokwanisa kundibatsidza undosvika uchibhavha dzogona kundibira zvikanzi newo muzukuru iyo kana ungosvika pauri nondiudza ndasvika pakati ndoita sei ndokubatsira kana ndoya ndokuzokutora ipapo ndoya newe kumatare kwangu ndikati ora anyway it's okay ndikati sekuru pazvinhu zviri kudiwa panodiwa chine chii zvika panodiwa makendru souti nemazai ndikati adhondowati sekuru izvozvo ndogona kuita sei zvika nekabhegi kekuisa mari inoendera ne$5,000 ndikati dhondowati sekuru izvo ndokwanisa kuita sei ndokwanisa kuzviita handiti ndikati izvo ndokwanisa kuzviita saka ndapinda muharare ndaitaura nasekuru pawhatsapp ndikamboudza ndikati ndiri paboka conzession yakadai ndatanga wadza ndikati pafeatherstone ndikati ndasvika panonzi pagango ndikati ndasvika paboka asi conzession yakaita se yakasunga zvikanzi no kana wapinda muharare muzukuru unoita se unotiudza ndikati anyway sekuru hazvina kushata ndapinda mutauni ndikaudza sekuru ndiri pakona pana robert naruzendi
zvikanzi haisichi harisi dambudziko kana iwo uri pauri ipapo chiita sei chitsvaga munhu anokwanisa ita sei kukuti usende mari wosenda mari yematare then toita sei kana wasenda mari yematare inosvika kureception kwangu kana yasvika kureception kwangu ndochiya ndodi ndokutora ipapo ndoyandoita nhau dzako ndikati oraiti sekuru zvakati zvakanaka ndobva ndazvasendera message ndikati sekuru ndabva pana ruzende paharare iri kundinetsa ndasvika pari kunzi paCopacabana zvikanzi oraiti uri paCopacabana ipapo tsvaga maagent ndobva ndatsvaga maagent ndikaudza ndikati sekuru network iri kunetsa zvikanzi aiwa zvina kushata muzukuru ipapo tsvaga vamwe pamwe network iri kunetsa ndobva sekuru vazosvika pakuti mari wasenda ndikati sekuru mari ndaita sei ndasenda zvikanzi oraiti kana wasenda mari chikadza ndikupe nhamba dzemunhu ari kuyazoita sei kuzokutora kuitira pamacommunication mucommunicate ndikati haoraiti sekuru zvakanaka zvina kushata ndobva tasvika pakucommunicata nasekuru nhamba dzemunhu wavada kuti aizonitora havana kusenda kusvika tazosvika patazonobata sekuru pamashops panonzi sekuru panonzi pamashops atakabata pachi pakambuzuma 2 ndopandazovabatira sekuru ndikati sekuru orai zvakanaka imi cheke chandechi kumatare munobatsira nhau dzangu mari yavo yavavashida ndavasendera $45 ndavasendera mari yavo yatosvikira mufoni munhamba dzikunzi Daniel Chando handi ndizvo sekuru nhamba dzikunzi ani Daniel wani ndo nhamba dzandavasendera mari $45 ndobva ndaisa muakaunti mavo ndozosvika patasvika patinas okay sekuru chiitai zveinstant money mupedze matare tiende zvino zvamabuda kuitira muzukuru tora bhegi tisaisepi makenduru anyama handiti hazviita handiti alright sekuru. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.